Simudza maoko uri kwauri uti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Iti Mwari, vhurai mafiles eupenyu hwangu. Avhurika, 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 avhurika. Ridza muroro tinzwe. Ndine vanhu here vari panapa inini? Do I have some people here? Do I have some people here? Can I talk to you? And you? And you? Ridza muroro tinzwe. Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka? Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka? Come here, mama. Makadi mama. Makadi mama. Mapa kupi? Kumoza. Moza. Yes. Endai munomira wako ndipo famba neve moza. Ndotaura nevanhu vari panapa here nini? Makadi mama. Makadi mama. Prophet. Mapa kupi? Mozambique. Mozambique and I foot. Can I just talk to some people here? Can I just talk to some people here? You want me to talk to you? Yes. Unotaura nini Joshua? Yes, Joshua. Enda choni pambera. Ndotaura nevanhu here panapa inini? Ndotaura nevanhu here panapa inini? Can I talk to some people here? Can I talk to some people here? Nyasha ngatiwanzwe nezita raJesu. Nyasha ngatiwanzwe nezita raJesu. Ridza muroro tinzwe. Ava ndinombovasvedza. Ndoda vanhu vandasvedza chete. Vandasvedza ani nani vandanongedzera ndo vandiri kuda. Alright, chungoyayo palaini racho, chungoyayo. Uyai dzokai. Munga musina kunongedzerwa, vanoda kuti ndiite sekwa. Mandi vaprofitira soto. Kondombonza ani kweni? Makadi mama. Tiripo makadiwo. Zviri kufamba? Hafu. Mabva kupi? Kumozambique. Aro here maoko. All the way from Mozambique. Ndoda kuti ndikubatsirei mama. Yes. Nokuti ini ndaona munonyatsonzwa zvandiri kutaura. Ndikumva. Mukundinzwa? Ndikumva. Nokuti ndiri kuona inini maimboita zvokutengesa here mushopu. Yes. Zvimagrocery. Yes. Muchiri kuzviita here? Ndikuzviita. Ndanzi naJehovha zvinhu zvenyu zvifambe nezita raJesu. Asi chandinetsa ndakakutarisai kudai ndiri kuoneswa inini mune zvamuri kutsvaka kai. Hungu. Nokuti maoko enyu akazara goridhe. Hungu. Makamboita zvegold here? Ndolandawira psepros. Ha? Ndolandawira pano. Pano zvegold. Hungu. Regai ndikubatsirei kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Kana matofambira zvegoridhe, regai tigadzirise nyaya dzegoridhe. Simudza maoko uri kwauri uti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka. Now mama, ndinoda kukuitirai minana nhasi. Kana madzokera kuMozambique, munovaudza kuti ndasangana nemunhu waMwari wabhedhenura nyaya dzangu. Asi ndisati ndabata nyaya dzegoridhe, regedza ndimboita musikanzwa mbichana. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ndokuti half a dozen, eh? Aha, makabereka vana vangani mama? 6. Now, ndiri kuoneswa ini pane mwana uyu pandambofunga kuti zita reshona ndaritadza, asi rakachipa mani. What's chaumbuka? Ndiye wekutanga iyeyo. Ndiye wekutanga. Now, ndiri kuda kuti mimi vana venyu vese vaitirwe zvakanaka. Yes. Kubva pana chaumbuka. Yes. Asi pane mumwe wandiri kuona ari kudzidzira zvekurapa uyu. Yes. Aitirwe zvakanaka zvekare.
Now I am looking in the realm of the spirit now. Amen. Ndikuoneswa ndiri mwezuva. Yes. Makaisa gold mu plastic. Yes. Rakafanana nere sugar. Yes. Ndokubva manomira pamsiwo. Yes. Muchikiya. Yes. Mamsiwo yenyu. Yes. Amuchaziva kuti gold iroro riri pai. Nekuti makarishaya. Ndiri kutaura zvinhu zvaane nguva zvaitika. Kubva January gore rakapera. Oh yes. Do you want me to demonstrate the spiritual spectacles right now? Do you want me to recover now? Oh yes. Are you sure you want me to recover? Are you sure you want me to recover now? Oh yes. Ndisinzwa mofa zvekudaro. Kufunga kwenyera ngarakawanda segoridhe. Akazara pepa ya sugar idomanga sokunsoro. Akangoriwana mwenipo mbijana. Dongodoto mbijana. Simon chechi dakuvakwayo. Maona ndimuna mudhara anogona kutsvaga ka. Ndongwavha. Regai tishandise zvipo ichi kuti zvifambe zvakanaka. Penyu pari kunyatsoda vanhu vachinyatsoimba zvekudaro mama. Amen. Nondoda kuti ndiri kafe. Kastepu kemunhu akupangurirwawo goridhe. Kastepu kemunhu akufa nemari. Let me tell you something. Mwari anondida. Pandanonoka kuya panapa ndati nekuchechi kwandandichiparidza. Ndaperekedzwa nevakomana uyatinzwe. Taurai kuti pandapedza kuparidza ndapiwa chii? Papedza kuparidza wapuwa stand. Yeah, stand. Just as simple as that. Because my God loves me. Andisi kutaura zvinhu zvemufirimu. Enonotora envelope iri muoffice mangu ndokuratidza. Ndozvinoita Mwari watinosefa pano. Anoita zvinhu ipapo. Mama ramai makamira because nyaya yenyu idiki. Uya tinzwe. Makadiya sikana. Tiripo makadiwa. Wakambonzwa munhu anonzi Panashe ever since? Yes. Ndiani? Ndini. You are Panashe? Yes. Are you sure you want to talk to Yes. you want me to talk to you? Yes. Mera nimboradza vanhu mapepa accident. Yeah, it's an offer letter. In fact, yakatoiswa inonzi blank check. Ndanzi ndinonyora wandiri kuda kupa kana ndida kuzvipa inini ndatozvipa. Kana ndida kupa iwewe ndatopa. I mean, you see? Panashe, look here. Look here, Panashe. I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri munzvimbo inonzi Rusape. Kunani kwa Rusape? Kumusha kwa daddy. Kumusha kwa daddy? Yes. Ndo kumusha kwenyu? Yes. Uri kuda kuita kakutya here ndokusiya kandopfuure zva. Ayo handisi. Asi unoita zvamanjuzu here? No. Kana usingaiti zvamanjuzu akona kutya zvako. Okay. Bata hana yako katatu. Zviri kurirova hanaka. Ndotaura nawe here? Taura izvi. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ini ndotaura mai. Ndotaura mai. Ndotaura mai. Ini ndotaura. Ini ndotaura mai. Ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura mai. Ndotaura here ini ndotaura. Ndakakupa maoko ukobata basa rangu. Ndakakupa maziso ukoona dzoko rangu. Ndinizvo ndakakupa maziso ukoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura mai. Ndotaura mai. Panashe, nyaya dzako dzaperera pano. Amen. Dai uri mumwe watotanga kuscreama. Amen. Nekuti kusine zvindiri kuoneswa une confusion yakawanda pauri.
Chokwadi. Ndizo. Yes. Nokuti ndiri kuoneswa ino waimboshanda kana kugara kuSouth Africa. Amen. In That's Pretoria. True. That's true. To be specific. Yes, that's Ndokubva true. ndaona wamborwara rimwe zuva. Warwara. Ndokubva wadzoka kuno kuZimbabwe. Yes. Asi chiri kukunetsa confusion. Amen. Nekuti pane ma-events ausiri kuziva. Kuti zvii zvakamboitika pakati apa. Amen. Zvinova zvinhu zvandodawo kudayira nhasi. Thank you. Thank you. Thank you. Inini as long watsika gumbo rako pano ndokuprofitira soto. Amen. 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 Ndichandozitaura sei. Taurai. Taurai. And some of the things are so sensitive. I don't know how to do it. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys ram. Tomokai. Now, kuchitungwiza kunani? Kune mukomana wangu nemutwini wangu. Toda kutanga mutwini. Zvemukomana ndeimwe. Bosi tikazoya pamukomana tikazoti ngani zvonetsa. Sarekedza tigumire ipapo. Usachi ansinoti urowe nehana. All right. Ansinoti urowe nehana. Okay. Wakadzokerei kubva kuSouth? Andina kumbozvinzwisisa ndakangori kana ndadzoka ndangoti ndakuda kudzoka. Ndosaka ndakuti pane time yeblank in your life. Amen. Where you don't even know what happened. Yes, that's it was true. like blank. Yes. You that's just true. came back. You saw yourself coming back. Yes. Tumwe tuma incident twakamboitika. Pane ka text kandiri kuona. Is it Ricky fire? Is it what? I don't know my texts ekoko. Pandiri kuoneswa inene paine powaida kumboita njodzi yemumugwagwa. Yes. What happened? Mota ndaibva kubaza. Ndo zuva randikazoti handichadzokera kubaza. Chii chakaitika pamota? Yakadhumana neimwe mota chete zviva zvangopera. Ngatigarei pasi. Ngatigarei pasi. Ndiboti nyotore muchana. Ndobva wadecided kuti wakudzoka because mota yanga yadhumana neimwe mota. Yes. Yanga iri type ipi yemota? Angari manheru andina kunoti angari. Yawanga uri? It was a taxi fire to mota tudiki tuya taxi fire. Saka pane ndichitotaura ndikati Ricky fire unofana kubatanidza ka. Ndichitoita zvana Ricky pana. Haisitoida kuprofita imani. Amen. Ndoita sei nemwana ndokunonga ari lolombi jana. Rambotanga mumwe. Makadi mama. Tiripo makadi prophet. Ndiri right right. Tamanze maoko. What's Matsilele? That's my husband, my late husband's name. Matsilele. Yes. You are too much, Papa. Now ndiri kuoneswa ini kushaika kwakaita murume wako zvaive nema-attacks. But I wouldn't want to go back there. True, Papa. Because nguva yacho yareba. Yes, Papa. Is it 2006? When was that? Yes, Papa, I confirm. 2006. 2006. Yes, Papa. Now, pane chinhu chiri kundinetsa now as I'm looking at the realm of the spirit now. Because ndiri kuoneswa inene Satana akangoramba akanangana newe. It's true, Papa. Somebody say one. Two. Imakabereka vana vangani? Ndakabereka two. Two boys. Yes, Papa. Vandiri kuoneswa makadyirwa mumwe wacho. True, Papa. Atoo kuuniversity. True, Papa. True. Is it 2016? Ndirini ko? True, Papa, it's true. Oh, yes. Masimza maoko. Asi ya mayenyere. Uyai pano. Now, ndoda kuti ama yenyu zvitomunakira pana. Maita henyu. Answer yandoda kungokupai ndeyekudai. Iko zvino izvi ndaoneswa paine mushonga.
asi mushonga uyu wakasukirirwa pamwe pano pandichati ndikafarisa ndokuudzai. True, Baba. But regai ndingokupruvirai so. Ndibatsirei, Baba. Imimi paupenyu hwenyu apa ndiri kuona ushumiri pamuri. Are you a pastor? I am a pastor, Baba. Oh, yes. Now ndiri kuoneswa ushumiri pamuri. Yes, Baba. Magona matizira muimba yaMwari. Amen. Nokuti Mwari vane zvizhinji zvavada kukushandisai Amen. kubasa ravo. Amen. But Amen. pane nyaya ndoda kuti nditaure nemi nawo. Speak, Baba. Ndikafarisa ndichakuudzai pakaiswa mushonga. Ndibatsirei, Baba. Ndibatsirei, Baba. Ndibatsirei, man of God. Because ndiri kuoneswa inini paine nyaya inokunetsai. Munoedza kuita basa remaoko. True. But harifambe. Chokwadi. Ichokwadi. Munoitei. Project yehuku. Aiwa, mukati huku ka dzinoita kunge dziriko. Adziko. Imi huku dzenyu dzakaisirwa mushonga imi. Hadzikure. Mutusina ndiri kuudza. Ndikushinzwisisa. Hadziwande. Hazvikure. Ichokwadi. Hazviwande. Zvinhu zvenyu even mukada kutraya hapana chinobuda. Ichokwadi. Saka enda kukugadzirisirai kuti zvinhu zvifambe. Amen. Thank you, Papa. I receive, Papa. Nyasha dziwanzwe. In the name of Jesus. Thank you, my Father. Yes, you are free now. Shenda munogara pasi munhu waMwari. Amenye batsirika. Enda munogara pasi.